Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna mukoma vedu. Nyaya yavo yakamira sekudai so. Yanzi mangadai zvenyu mukoma Nashi. May you please post for me and change my voice if you can. Ndinokutendaiwo nechirongwa chenyu. Ndinewo confession yangu yandinoda kuti munge muchizondiposterawo. Nyaya yangu mukoma Nashi yakamira sekudai so. Ndainge ndine umwe bhururu wangu. So inini na bhururu wangu uyu tainge takasangana kuZimbabwe. Apo pandainge ndichiri kuita zvekudhiraivha kumakombi ikoko. Saka tiriko kumakombi ikoko takazonyanya kuwirirana zvekuti kunyangwe paakazosara achizowanana nemukadzi wake tainge tatova vanhu vekuti tainge tava nenguva yakati rebei tichingowirirana. Akazoti aroorana nemudzimai wake. Panguva yacho iyoyo mudzimai wake ndainge ndisingamuzivi nekuda kwekuti uko kwatainge tichishandira tiri sandiko kwaainge akawanana neuyo akazova mudzimai wake. Vakangoti vachingobva mukuwanana then ndokubva abva azotora mudzimai wake ndokubva azoenda akanomusiya kumusha kwavo. Saka shamwari yangu uyu akabva azondiudza kuti ainge adanwawo neumwe sawira wake uyo ainge ariko kuSouth Africa kuti ange achiuya kuzoshanda. Saka bhururu wangu uyu ndiye akazotanga kuenda kuSouth Africa. Akati aenda kuSouth Africa kuya akatombogara kwechinguva chakati rebei angoriko kuSouth Africa ikoko. Dzamara iye one day azondiudza kuti ainge achida kundiitirawo plan dzekuti ndinge ndichikwanisawo kuuya kuJoni ikoko. This was after ndainge ndaita retest yangu palicense pangu. Saka akabva ati sawira izvo zvokuramba uchingoshanda uri kuZimbabwe ndikuona sekunge hazvina kana pundudzo. Chimera inini ndinge ndichikuitira plan kuno kuJoni because ainge achiti panguva yacho iyoyo murungu wake ainge achitaura nyaya dzekuti aizoda umwe driver pamberi apo. Sawira wangu akabva ati saka ndinoona sekunge zviri right kuti iwewe ugare watova paground kuitira kuti murungu paanozoti anenge ava kuda umwe driver then murungu anenge achitoziva kuti umwe driver atogara atoripo kudhara. Saka ndakati ndaunganidza zvimari ndokubva ndazobva kuno kuZimbabwe ndichienda zvangu kuJoni kuya. Ndakati ndichinosvika kuJoni kuya ndokubva ndaona kuti bhururu wangu uyu ainge ava kushandira umwe murungu zvekare ainge achigara kuploti kwemurungu wake iyeye. Saka pamba apa painge pachigara bhururu wangu painge paine kamwe kainge kakaita kunge kakomboni. Kunyange zvake murungu wake ainge asina vashandi vakati one day because ainge achingoshandirwa nabhururu wangu nemukadzi wake. Zvekare painge paina vamwe amai nevamwe baba asi vose ava vainge vari maSouth African avo vainge vachishanda umwe wacho ari garden boy then umwe wacho ndiye ainge achishanda semusikana webasa. But each and every day vanhu ava vaichaisa vachidzokera kulocation uko kwavainge vachigara. So iye bhururu wangu uyu ndiye ainge achingogara full time paploti remurungu ipapo. Painge paine cottage iyo yainge iine 3 rooms. Saka ndakati ndichinosvika paya ndokubva ndazopiwa 1 room. Ndakati ndati garei mushure mekunge ndaintroduced kumurungu iyeye neshamwari yangu ndokubva ndazowanawo basa pamurungu uya. Dzamara mukoma Nashi ndati shandei kudaro ndakwanisa kuunganidza mari ndakabva ndazotorawo wanguwo mukadzi. Ndakati ndatora mukadzi wangu tainge tava kutongorarama as a happy family. Kunyangwe kumurungu chaiye tainge takatozviintroducer as if we were a family. Inini nabhururu wangu tainge tichiita sekunge tainge tiri cousin brothers. Izvo ndo zvandainge ndakaudzwa nabhururu wangu kuti pose pandinenge ndichitaura nemurungu ndinofanira kurangarira izvozvo kuti inini naye tainge titori hama dzeropa because akati varungu vazhinji vanofarira kuti vange vachishandirwa nevanhu vamwe, havadi kuti vange vachishandirwa nevanhu vakasiyana siyana. Saka we were just like a one big family. Zvose zvatainge tichiita
tainge tichingozviita tiri panzvimbo 1 tichinzwisisana nekuwirirana. Asi tigere kudaro mukoma, pei dzacho dzainge dzichibuda ipapo dzimweni dzenguva ndaitomboita ndichifunga kumashure uko kwandainge ndakabva, because sometimes ndichidriver makombi ndaikwanisa kutoona kutoti mari dzangu dzemusana dzandainge ndichibata dzainge dzitori nani than mari idzo dzatainge tichipiwa nemurungu iyeye. Panguva yacho iyoyo apo pandainge ndichishandira murungu iyeye, inini ndainge ndichipiwa 2800 rands. Shamwari yangu sezvo ainge ari driver, iye ainge achipiwa 3600 rands a month. Vakadziwo vedu ndo vainge vachipiwa ma 2.5 pamwedzi. Pei dzacho mukoma dzainge dzisingaiti, because ndaiti kana ndikatanga kucalculata basa rose ratainge tichiitiswa nemurungu iyeye, ndega ndaibva ndaona kuti pandainge ndiri kuZimbabwe zvinhu zvainge zvichitoita sekunge zvainge zviri nani, because nekamari kandainge ndichibata ndichiri kumusha ndaikwanisa kuzotoitawo zvimwe zvimabhindauko zvekuti ndaikwanisa kutenderedza mari iyo yandainge ndichiwana yemusana. But kubva zvandainge ndakapinda muJoni, mari dzacho dzainge dzisingatombobatani. Waiti ukanopinda mushopu kudai uchingobva mukunohora waibva waona kuti mari yose inobva yaita sekunge isingashandi. So inini nabhururu wangu tainge tava kungogara tichingokomplaina kuti mari dzatainge tichipiwa dzainge dziri shoma. Inini zvangu ndingati ndainge ndiri nani, because ndainge ndisina mapepa akakwana au ainge achinditendedza kuti ndinge ndichizoshanda muSouth Africa. Asi kana ari bhururu wangu aigara achingokomplaina nekuda kwekuti iye ainge aine work permit yake, mapepa ake ainge akakwana, zvekare nemudzimai wake ainge aine work permit. Saka zvinhu izvi zvakakonzeresa kuti Shamwari yangu ave munhu anongogara achingokomplaina zvekuti kunyangwe kushanda naye kwainge kwava kutobohwa, because zvaainge ava kungogara achingoita ndezvekungoti kana mukapiwa basa aibva azotanga kukomplaina achiti basa raari kuita harikodzeri kuti ringe richiitwa nemunhu ane mapepa ake akakwana. Then one day akabva azongobuda, mushure mekunge abuda akabva azondifonera achindiudza kuti mukufamba ainge asangana neumwe murungu uyu ainge aine matraki, but matraks acho ainge ari maUD aya anenge aine mawater tanker. Saka ainge achitondiudza kuti ainge awana basa. Akabva andiudza kuti iye ange achidzoka kuplot zvainge zvisingaiti, saka ainge achida kuti inini ndinge ndichipiwa hembe dzake nemudzimai wake. Mushure mekunge ndapiwa hembe dzake nemudzimai wake ndobva ndangoita sekunge ndiri kuenda kutown, ndobva ndanomutambidza bhegi iro rinenge riine hembe dzake. Ndo zvatakabva taita. Shamwari yangu ainge atoramwa basa ndokubva atanga kutoshanda sadriver uyo ainge achidriver truck remawater tank. Asi mukadzi wabhururu wangu akabva azongoramba agere paplot paya. Pose apa kumurungu tainge tichingonyepedzera sekunge tainge tisingazivi kuti bhururu wedu uyu ainge ari kupi. Murungu aigara achingondibvunza kuti ko cousin brother yako aripi, asi takaramba tichingonyepedzera sekunge tainge tisingazivi kuti munhu akaenda kupi. Zvino mukadzi wabhururu wangu akati asara paplot paya tichishanda. Apa kusara kwake yainge iri nhau yekuti bhururu wangu ainge akati handingasiyisi mudzimai basa ndisingazivi kuti kumberi uko kwandiri kuenda kwakamira sei. Saka ndikuda kuti kana ndaenda kumberi uko, kana ndamema kana ndikaona kuti uko kunoraramika, then ndobva ndazodzoka ndichizotora mhuri yangu, zvekare ndichizozivisa murungu kuti basa ndainge ndava kusada nekuda kwekuti anotipa mari shoma. Tikabva tati aiwa zvakanakai. Asi chakazoitika ndechekuti bhururu wangu uyu akati ava kugara kuya uko kwaainge ava kushanda achidriver matraki, akabva azotanga kuita zvevanhukadzi zvemagirlfriend. Saka uyu bhururu wedu uyu patakanzwa kuti ainge ava kuita zvemagirlfriends, vanhu ava vakazotanga kunetsana
almost each and every day ndaitonzwa mukadzi wabhururu wangu achichema mushure mekunge afonerana nemurume wake. Sometimes aikwanisa kuti kana afonera murume wake aibva azonzwa kuti kubackground kwainge kuine munhukadzi ainge achitaura. Saka vakazongoramba vachingonetsana. Vaiti kana vanetsana kudaro isusu taizozama nepose patainge tichigona napo kuti vanhu vaviri ava tinge tichivagadzirisa, sezvo vainge vari ivo vainge vakaita kuti tikwanise kuuyawo mujoni. Pacottage apa patainge tichigara pakazoita problem yemagetsi zvekuti murungu akabva ati tinge tichishandisa plug 1 yemagetsi. Iyo plug yacho yainge iri mumba umo mainge muchigara bhururu wangu nemudzimai wake. Saka zvatainge tava kuita ndezvekuti makuseni paya pekuti mudzimai wangu anenge achigadzirira chikafu chekuti tinge tichizonodya kubasa, vakabva vazoona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachingobikira panzvimbo imwe, sezvo tainge tava kubikira mumba memukadzi wabhururu wangu. Kunyange chiri chikafu tainge tava kungotenga chikafu chacho takangounganidza mari, sezvo tainge tava vanhu vainge vachingodyira pasame place. Ukuwo mudzimai wangu munhu wekuti ainyanyisa kufarira maprograms aya awo ainge achiitwa panana SABC nana ETV. Aitomeka sure kuti by the time Skim Sam painotanga anenge atopedza kuita zvinhu zvake. Saka mazuva ekutanga ndaisara zvangu ndigere ndiri ndega mumba umo mandainge ndichigara nemudzimai wangu. Iye mudzimai wangu anenge ari munext door umo mainge muchimbogara bhururu wangu uyo ainge akasiya mudzimai wake. Ndakazoona kuti ndainge ndava kunyanya kuboyekana because sometimes mudzimai wangu neshamwari yabhururu wangu vaikwanisa kuzogarira vachiona madrama awa kubva panotanga kuzoona vachizosvika kunobata imbeu. Sometimes nemuvangu nguva dzinenge dzatoti fambei. Dzimweni dzenguva mudzimai wangu aizotosara kuzopinda mumba, inini ndinenge ndatobatirwa nehope. Semunhu wekuti ndainge ndava kungogara ndichingoboyekana, mudzimai wangu akazoti kana muchida, kana kuri kunzi imimi munenge muchiboyekana, tinongoenda tose tobva tanoona madrama tose, then kana nguva yekuti tinge tichizorara tobva tazongodzoka zvedu kumba. Saka mukoma ndo zvatainge tava kuita. Tainge tichiti kana tapedza kugeza paya tobva tazoenda munext door totanga zvedu kuona TV, kana kuri kunzi umwe musi kana tichida kuona mamovie toona zvedu mamovie kusvika late. Zvino vadzimai vangu mukomanashi vainge vaine dambudziko iro rekuti nguva dziya dzekuti kana vakangotanga kungoona madrama sometimes vanokwanisa kuzongobatirwa nehope. Chandakazotanga kunotisa ndechekuti madzimai vangu vaiti kana vabatirwa nehope paya pavanenge vachiona madrama, sometimes vaikwanisa kutoona madrama avo vose vakarara pamubhedha pemukadzi uya. Inini zvangu ndinenge ndakagara kumakumbo kwemubhedha, ndakagara pane imwe chair iyo yandaiwanzokugara pairi. Ndakabva ndazotanga kuona kuti mudzimai wabhururu wangu aiti kana akangoona kuti mudzimai wangu anenge abatirwa nehope aigara achingonditarisa, ende pose paanenge achinditarisa anenge achingondinyemerera. Ndokubva azotanga kuita staira yekuti pose paanenge akanditarisa anobva apekura kumbeze zvishoma kuti ndinge ndichitanga kuona zvitya zvake. Ende izvi mukoma aitozviita achitoziva, asi achiita sekunge zvinhu zvaari kuita haasi kuziva kana kuti haasi kuzviona. Dzimwe nguva mukoma aitopekura kumbeze zvekutoti ndaizotosvika pakutoona sikarudzi yake. Ini mukoma ndakabva ndazotorwa mwoyo nezvose izvo zvainge zvichiitwa nemudzimai wabhururu wangu. Then apa wokuside kwabhururu wangu tainge tichingonzwa nemakuhwa ekuti bhururu wangu ainge aine imwe girlfriend yake iyo yaainge ava kuwirirana nayo, noti zvekutamba. Hanzi vanhu ava vainge vava kutogara vose. Izvo zvakazokonzeresa kuti mukadzi wabhururu wangu even though aiti kupera kwemwedzi woga woga aipota achienda kunoona bhururu wangu, but kubva zvatakanzwa kuti bhururu wangu ainge ava neumwe mukadzi uyo waainge ava kupengesana naye,
shamwari wabhororo wangu akabva azoramwa izvo zvaaipota achiita. Iye shamwari yabhororo wangu uyo akabva andiudza kuti ainge aine mari iyo yaainge akabatiswa nabhororo wangu. So inini nemukadzi wabhororo wangu takazotanga kudanana, but takatanga tichidanana zviya zvichihwande tisina kana mukana wekuti tinge tichisangana pabonde. Nekuda kwekuti tainge tava kunyanyisa kunzwirana havi, mukadzi wabhororo wangu akabva azondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichifamba. Iyewo akanditi nayewo achange achifamba kusaidi kwake, ende kufamba uku kwatainge tichiita kwainge kuri kwekuti tinge tichisunga mafeelings emudzimai wangu. Akanditi ainge anzwa kuti kune vamwe madzibaba vainge vari venguo tsvuku vainge vachizvigona izvozvo zvekuti kana uine girlfriend yako iyo yaunenge uchidanana nayo, ende mukudanana nayo unenge uchida kuti mukadzi wako kunyange akazvibata ashaye kana simba rekuti ange achikubvunzai. Saka ndakabva ndazodirectwa nemukadzi wabhororo wangu kuna madzibaba vaya venguo tsvuku. Ndakati ndasvika kuya, madzibaba vaya vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindiitira minamato yakaita sei. Ndokubva ndazovazivisa kuti pane umwe mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye. Saka mukunofambidzana nemukadzi uyu ndainge ndichida kuti ndinge ndichizomuita mukadzi wangu wechinumber 2. Vakabva vati painge pasina kana dambudziko. Zvavakaita mukoma ndezvekuti vakabva vatora rimwe bhande iri rainge rakaita dzvuku, but rainge riri bhande rainge rakagadzirwa nemucheka mutsvuku. Ndokubva vazondisunga muchiuno mangu nebhande iroro. Vakabva vati bhande iri ndikuda kuti unge uchienda naro kumba kwako. Kana waenda naro kumba kwako, ndikuda kuti unge uchizoswera muswere wese wezuva wakarisunga bhande iri. Then usiku kana wasvika wobva wazosangana nemudzimai wako pabonde. Asi kana wasangana nemudzimai wako pabonde, usageza sikarudzi yako kana kuipukuta. Then mangwana acho makuseni usazogeza muswere wese wezuva. Haufanire kuti unge uchizogeza kana kuita sei, asi unofanira kuti unge uchizotora bhande rako iri mushure mekunge waritora wobva wazozvisunga muchiuno mako nebhande iroro. Vakabva vati kusageza kwandinenge ndaita sikarudzi yangu zvinenge zvichirevera kuti mbeu iya iyo yandainge ndarasira mukati musikarudzi yemudzimai wangu ndo ichazoenda yobva yazonobloka tsinga dzake idzo dzinofambisa mafeelings. Ende mukoma ndakazoti ndasvika kumba ndikabva ndaita sekudaro. Ndakati ndapedza kuita zvose izvi ndava nemukana ndokubva ndazodzokera zvangu kuna madzibaba vaya, because vainge vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kwavari kuti tikwanise kupedzisa mhiko dzacho. Mukoma ndakazoti ndadzokera kuya ndichinovadzorera bhande ravo. Vakabva vazondipa imwe mbiya. Vandipa mbiya iyoyo vakabva vanditi ndinge ndichinyora zita remudzimai wangu. Ndanyora zita remudzimai wangu ndokubva ndazokwidibira mbiya iyi. So mbiya iyi mukoma hatina kuikwidibira tiri pakrawa pavo, takangoti fambei